kuti madhara imutora kukona matipedza inini paka kaita vana vangu vakomana vaviri vasikana vaviri vakomana vasikana nemukomana akafa ndasara nevanhu handisina kana mubereki kana wandinaye kana ndine huruwe ndinonopinda mupamani ndiri nerero Chiragaye kuchema mama. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Zuva nezuva rine zvaro, zuva nezuva rine zvaro, ndiko kupindana kwemazuva. Ndofunga munotondera paya tichikupai nhau yemwana komana nemakore 17 akarowa nemhene ari pachipatara pacho pekuti achinobatsirwa dambudziko raanga ainaro. Ndo paanobva atsvairwa nemhene, vanenge kavasunga pasi kavakanda bute pasi kuti aurarame. Nhasi uno tiri Mashonaland West Province kuMhondoro. Ndo kwandakadzidza pangeza haya apa padyo nepatiri. Ndingati ndiri mumusha wandakakurira, nekuti ukaona uchita makore akati wandei uchidzidza ikoko ungati hauna kukurira ikoko here. Nhasi tava nechiitiko chinosuwisa, chiitiko chisingafadzi, chiitiko chekaCoffin. Batai mashoko kaCoffin kakawanika kari pamba panze. Hongu kaCoffin aka kakwaneva munhu, asi kanombori kei, kanokwana ani. Tinoziva zvimwe zvinhu zvatinoona, maziso edu anenge achiona saizi yawo, asi icho chinhu chacho chinogona kunge chine saizi yacho, hapana anoziva. Regai tipinde munyaya nhasi tinzwe kuti zvakambomira seiko. Kwevo vanogadzira mabhokisi, ndakanzwa vachitotaura nhau yekuti inini ndakatombopuwa nganzi Neshamba iwewe hauchakwane mabhokisi edu, tauda togadzira resaizi rako, nekuti vanoita nemasaizi kuti uri mwana here, uri munhu mukuru here, wakareba here, uri mupfupi here. But aka kataona pano, regai muzvionere tinzwe kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Asengwa dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mama, mungatitaurawo here kuti chii chakatora nzvimbo? Pane mwana akashaya, saka mwana wezvaakashaya, mwana mukomana, kustendi kwake ndi uko gravhuru. Saka mwana uya ashaya, vakauya, ngangotangire payakatangira nditi? Ongu chokwadi. Vakauya vana kuri kuma 3 dita nazotarisa.
kuri kumatsiridze kumubve kwaedza ndobva vasvika pano zvikanzi tarwarirwa. Saka zvatarwarirwa ndakati kochi kanzi mwana ari kungofemereka femereka. Tikati komadi kuenda naye kukirinika, zvikanzi akambobatwa nefuriyo, tikaenda naye kukirinika yakangopera. Saka izvino after kunge akakuzarirwa, ko mwana muri kumupa here chokudya? Zvikanzi asi kumbodya. Ndipo ndakachiti torai mwana uyu, hamuna here mushonga waanoma? Zvikanzi tine mushonga watamutengera kumashopu inonzi Parasite. Ndikati chitanga mabika chikafu, ndokubika chikafu chiya ndobva vatora Parasite iya ndokumwisa mwana. Saka vamwisa mwana ndokumupa sadza, mwana ndobva adya. Zvava zvakadi kuti mwana uyu achigezeswa, ndokugezeswa mwana uya ndokufemereka kuya ndobva kwadi kwapera, ndobva arara. Saka arara mwana uya chichifuma chiri chipiri. Saka ndaitodawo kuenda kuchechi. Tikati wakungochechenya kutaura, mwana uya ane 5 years. Tikati wakuchechenya kutaura, handingamborege kuenda kuchechi nokuti vamwe vakuenda kuchechi. Zvikanzi aendai mbuya gogo ndiri bo. Ininiwo ndobva ndadi ndakati ko zvino mwana andivinga pano ndozoenda kuchechi, vanoti dai anga ari womumvana vaindisiya pano. Ndobva ndazvitongesa mvura yangu iri apa. Vanhu vekuchechi vamwe vakati hatizive nzira gogo, kati muri kufamba nzvimbo dzingani dzamuri kunonamata. Ndobva vataura, ndobva ndabvisa zvipo zvangu. Zvikanzi mwana akutamba uyu. Ndakati aiwa, chiendai zvenyu, hazvingaiti kuti ndiende. Ndobva atorana nemwana wake, ndobva vaenda kupi? Ndobva vaenda kumba kwavo. Zvika ndoda kuwacha mukomana aive pano, ndikati enda unoteka mvura, uye utekere mbuya yako mvura pano. Kana mwana uyu vauya vosvikodi vosvikowacha mbasha dzavo, ndobva vasvika atuma kamwana kake. Zvikanzi enda unobika porichi. Ndikati iwa wabikire mwana porichi anorwara? Mwana anoda kubikirwa namai vake porichi yakaibva. Vakauya zvecho vakanzi wadii kubika? Akasvika achipopota. Ndikati aiwa ndindamurambidza, ndativesa moto chete. Ndobva ambikira porichi mwana wake, ndokubva adi adya porichi yake iya. Mwana apedza. Zvikanzi ndakuda kuvata, mwana aya avata. Zvikanzi uyai kuno mama. Ndokubva mai vakati unonetsa mai, rega vawache hembe dzako. Ndobva apinda mumba muya mai vaya vakudya, mwana uya agara. Ndipo pandakangobatwa nekahope zvangu ndavata. Ndipo pandakanzwa vatete mhanyai kani, vatete mhanyai, mwana wangu kani, vatete mhanyai. Ndipo pandakabva ini. Ndakati handigoni kufamba unondirovesa nehana, ko zvaita seiko? Ndipo pandakamhanya paya ndikawana akabata mwana wake akafa. Ipo pamamisira mota. Zvikanzi ndakuenda naye kukirinika, pamanganotorwe anganoiswe drip. Tikati aiwa, chigara pasi, chirega ndione, gara pasi kani. Paya haana kugara pasi, ndabata mwana uya. Ndipo pandakatuma tete vacha kuti chiendai munoudza vamwe vazoonawo zviri kuno. Ndobva vakauya, ndobva vadi vauya vanhu vaonawo mwana uya atari mumba. Mwana asha. Ndobva ndadi ndazvigarira zvangu, ndokuzouya baba wacho ofonirwa, vauya vanhu ndivatsanangurira kuti anga atove right, asi but aita kakuzarirwa so. Saka ndopa akabvadi adaro mwana uyu.
ndo pakanzi nevanhu achitakurai mwana zvaane kumba kwake achienda kumba kwake achienda kumba kwake uku mwana zvafa ndobva zvikanzi aiwa mama mwana uyu achaenda ngaangochemerwa munochemerwa vamwe ndopandati vanhu vese muri kuzvinzwawo here iwe uri kuti mwana achaenda hauna kubereka wega mwana saka inzwawo wakabereka naichi mwana ndokushedza mai vake vemukadzi nevanhu vaya vauya vagara saka vagara zvikanzi aiwa monditendera here kuti mapostori angu adi auye mapostori acheme mwana wangu nokuti murume apinde chechi ini ndindinopinda chipostori kati epoka zvikanzi aiwa mapostori anouya avochema mwana wavo mapostori akauya vakaimba hosana yavo vakaita mhiko dzavo dzavanoita vakanoviga mwana wavo saka vanoviga mwana wavo inini ndopandakadi zvangu patakagara ndobva vaita 5 days reach 6 ndokubva vabuda namai vake ndokubva vaenda kumba kwavo saka hanzi vakaenda kumasuwe saka endakazobva ndakuenda kumba tikati ndinoona vanhu kuti vamukadzi zvikanzi havako vakaenda kumasuwe kati alright ndobva ndadzoka ndakangozvigarira ndo pakazouya anenge marumwezu ndo pakauya maprofita anditi maprofita aya ini handina kuaona kumaziso kwangu akatanga kuuya imukomana manheru zvikanzi kuri kuuya vanhu vangu pano hapana akamupindura tesi takaramba takanyara ndokubva kanzi vari kuuya vanhu vangu pano na5 kuseni vati mutikurumidzire zuva risati rabuda saka kuseni kuya ndopavakabva vauya vachiroverera madhonga avo ndobva vaona mukomana nevanhu vaya vamira kugedhi vakati mapostori akauya akati isu tapedza tamirira choto nyaradzo yedu saka imi nhasi makuuya sei kuzoita yave mhiko yakati roda pakafira mwana ekuru vakati ina hangu handizvikwanise bheki dzokera kanzi vari vauya nemunamato saka ava mapostori aya nevana vemuno vaivepo vakadzokera uyu wangu mukomana ndobva auya saka auya mukomana uya ndobva ati baba varamba kwakuda kungoitwa munamato chete ndokubva mwana ndikati kwadi kuvaudza kuti ndoda kuita munamato kana uda kuenda kuguva remwana wako riri open unoenda ishungu dzako pakufirwa kwawakaitwa zvikanzi baba varamba ndokubva mwana uyo adzokera saka inini nguva yese ndandakagara mumunda handisi kupinda ende nzungu dzangu dziri kumera ndobva ndabva ndikati uro ndichirwara regerai ndiende kumunda ndodzora nzungu dzangu ndopandakaona baba vouya vachichema ndikati komaita sei zvikanzi ini ndasvika pahosi ndichida kukinyura kuti nditore chibage ndipe huku ndaona pakagadzikwa chipikicha chebhokisi ndikati pamba ipapa zvikanzi ndobva ndambozvitora kuti chakauya sei zvikanzi chakwadende munoona ndopandakatarisa kundobva ndaona sabhuku ndokushedzera sabhuku nekumukoto kwandandiri sabhuku ndobva auya takangosvikirana ndobva achiona ndopakatanga kuuya vanhu vese vachiona vachipikicha vachitora mapikicha ndokubva ndangozoswerawo zvangu ndopakazoya mukomana vanhu vakati unoshuwa here kushungurudza vabereki
unoshongurudzira vabereki. Saka handizoti kana vana vaine matambudziko hazvibvumirwa here kugamuchira vanhu. Havabvumirwa kugamuchira. Vachichema mumbamo vakataura kuti madhara emutoda kuponai matipedza. Inini pano akaita vana vangu vakomana vaviri vasikana vaviri. Vaviri vakomana vasikana nemukomana akafa. Ndasara nevanhu ava. Handisina kana mubereki kana wandinaye kana ndine huruwe ndinonopinda mupamani ndiri nerero. Chirega kuchema mama. Wanditaikuda kwenyu nokuti ndiri mudziyo wenyu, ndinoita zvamunoda kwandiri. Chirega kuchema mama. Hazvina mhosva chafa ndiri mbwa. Inini ndakatsika mukadoma negumbo richitsika madhoti evanhu mutoireti. Ndarwarirwa nemwana ndisina bhutsu. Nhasi ndiwo nditorera mukadzi nhavatava kuti ndinoroya. Hazvina basa. Tonosangana ikoko Mwari kudenga. Munhu anokuva chaakabata. Kana ndozvamunoitawo vabereki venyu. Ndakangutaurawo kuti pana hapachisina achauya pamba pano. Vabereki vangu vakafa vakandisiya ndiri pano. Ndave nehanzvadzivo, vana vehanzvadzi vanotoshandawo kumusoro vari kupuraimari masoja. Ndakatya kuisvitsa mberi nyaya nokuti ndikangu vanojoga vakauya pano. Zvino handizogarisani nevana vakaomeserwa vari vaviri. Ngoita sei? Ndiyo nyaya ndinayo pano. Vabereki vangu vakandisiya ndiri mumaoko emunhu. Ndakatotambirwa nevabereki vomumwe musha. Vabereki vandakawana vari muno vakuru kwandiri. Ndaifirwa. Vanhu vaindichengeta, ndo vaindiudza mafiro vachindichengeta kusvikira vakandisiya ndiri musha muno. Saka ndinovatenda. Asi sekufunga kwenyu bhokisi rakabva kupi kwakabhokisa? Mapostori ari pasera. Handivazivi pameso pavo. Ndambovaona. Ndakaona vari vachingotaura nababa ndokwavakadzokera. Saka musi wavanzidzokera ndo musi wazooneka Coffin. Saka wandongokuti aiwa ndizvozvi una hangu ndopinda Katolika. Kuti Coffin iri imhiko here? Chii? Nyaya yakaitika ndeyekuti mapostori ava aida kuita choto chefasi kwaba mukuru vachembera vari apa kunzi nhasi vakabatana nevana vemuno. Saka vaida kuita choto kuti motikurumidzira kusati kwapera mazuva mangani. Bhokisi kakaramba kukwana muhozi mama kakiwa. Saka zvokuti dee kari muhozi kakagona kupinda muhozi. Choto chairehwa chichirehwa kunzi chinopinda. Choto chiya kongonzi murise muri uyai pano. Choto chorohwa faya kunzi vemusha muno garai pa vomhanya kuzobata ichi.
kaigona kutobatwa chinzi takawana kari muno mumusha. Saka handizive kuti ndiko chete here kakaiswa kana kuti pane zvimwe zviripo. Hansati ndapera uroyi hwacho huchiri kuenderera mberi. Mwana wenyu amakatumbura chai? Mukomana 1 ari kutoti ndakashedzwa nemukadzi ndiye anotamba nemapostora. Mukadzi uyu vakamboita hondo parodhi apo kuchinzi vada kuenda kumutoro changa vavimbiri. Vakomana vakati hakuna kwaunoenda, unongoti chiroko wada unoenda. Vakaburutsa papapo. Saka vane zvekutaura pamusoro peupenyu hwangu. Saka ina hangu hazvina mhosva, ndozvazvinongoita. Handinowa ndobvunza, handinowa ndinotaura pandiri pano. Ndakasiwa nevabereki vangu ndokwandichafira. Handibude gedhe rangu iri, handiende kun'anga, handiende kumaprofita. Ndikabva pano ndozviwa hangu gumbo rangu ndoenda ndakabatwa BP. Mwana wangu musikana iye ndiye ari kushandira BP iyo. Mapiritsi andakatenge handiri kutengerwa anodhura anoshora mari eBP. Nozvibaba vakaendawo kukirinika vakanobatwa BP nezuro. Handikuratidze ikadhi rai. Kwete regedzai. Iyo vari kupi baba? Vaenda kunomisa mombe. Vakatokuvara nezuro newaya. Vakaenda kukirinika. Saka ndoya vakanobatwa BP yacho kukirinika nezuro. Vakachekwa newaya. Saka semubereki ndinogamuchira hangu zvese. Nokuti ini mubereki wangu handinamboitwa dare musi wakafa kana kuunganidzwa. Vaingonditenda kuti wachengeta mai. Kana vana vamwena wangu nanate zvaro vaingonditenda kuti wachengeta kusvikira handina dambudziko kusvika ndasvika pandiri. Saka aiwa uroyi hauna mhosva, muroyi pamba pake. Ndogara hangu pano. Saka vamwe vakaedza kuti ndakati ndashedza sapo ndiye munhu watinotarisa mumusha muno. Aona nevanhu vese vadi vaona. Saka ndakati vanhu vese muri pano chiendai kuguva. Munoona kuti kwakabuda chitunha here. Vakaenda kuguva. Ndo yaive saizi Coffin racho here rakaiswa? Harisiri kandiri, iCoffin jena. Cascade. Cascade jena. Tikati vanhu mese ndokumbira muende kuguva. Ndobva vaenda kuguva vanhu vakanotenderera vakati aiwa kwakanaka. Sabhuku nevanhu vese nyika yose ndakaswera ari pano. Zuva rangu rakanyura ndigere kana kumwa mvura. Ndakaswera ndiri chitoyi ndigere pano. Saka vanhu vese vakaenda vakanoona. Ndikati kinurai musi, tarisai muchimba icho kana pane pamunoda kusecha sechai. Munoriona ririmo chitunha chacho. Saka mhino kana vana vauya nematambudziko ndiri mupenyu ndorega kutambira here hino. Saka ndakataura hangu kuti aiwa zvandiri muroyi nababa vacho kumba kwavata vadiki mirangu iri zvapera. Kana kumuprofita ndichamudii chipo chokupondwa kai chokuti urudei takabuda panze usiku taipara ukaona uchinyangirwa. Saka hatizive kuti ndiye here kana kuti haasiriye. Hapana zvatoziva nekuti handinganange kuti mwana ndiye. Ndikungoziva history. Anowanika kupi mwanawo? Ameno kumba kwake. Kure zvakadii? Padhuze. Padhuze. Nekuti tanga tiri kuda kuti tikamuwana iye toona baba toona sabhuku. Naiye muroora wenyu kana ariko zvakare. Aiwa, maita enyu mama? Asi ni kuti ndichiona muroora kana kuti ndichiona mwana mukomana akabva achichema pano akati ndozvisungirira ndakufa. Saka ndichada kuonai. Sakawo munongoendawo munzwa zva. Inini handichaonana nemunhu ndamirira zuva rako.
Maita yenyu mama. Pano apachasvika kana mupostori wacho kana ng'anga yacho pano apachasvika ndamirira kufa. Ndinoimba naJesu wangu ndowandakuda. Saka vese vari kungodhamba dhamba sevana vandiki. Unoda kuita upfumi hwei iwe usina kudzidza? Ungaivhure mota iwe usina kudzidza? Mozviita. Isu pano baba vari pano mukaona munobva vaiorera madhotemba evarungu. Ini ndiri house girl. Ndokurarama kwandaita ndichengeta vana vangu. Uyu ndiye mwana wavo mukuru. Ndiri tete wacho akaitika firimu yavari pano. Baba vane vana vavo vatatu asi vana vese ndakavadi zvavo. Ndakavarera ndakavabatanidza vakakura vari chinhu chinokutora akagara pauya hauzivi kuti mukuru wangu ndiupi vakamira sei. Iye yatori nemuroora. Mwana wake nemuroora wake ndinavo pano. Kune munin'ina wacho zvakamupa sendo kuma ariko. Saka ndizvozvo hasho vanangu. Maita basa mama. Maita basa. Kuti tinenge tangorowa nehana kuti chii chiri kuitika. Rinowanika pamba zvanzi zvadi. Isusu manzwira tanga tatoita ndekutoti mwana wacho akavigwa ndo box rake saka ndazishamisika ndichikaona kabhox kacho kasina nematuru. Unganyime mpururu. Mushaona harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira kwarare upenyu. Ndini John Chunga. Tingade kunzwa kuti chii chakatora nzvimbo kuti pamba pazonzi pawanika paine Coffin kudai. Apo ini ndakamuka mumba nditi ndinopa huku ndichida chibage kukahoza. Pandakaona chinhu ndikati kochatsuka apa chii. Ndobva handina kubata ndakangochiti kochii chaitika nditarire pikicha dzacho ndidzeka Coffin. Ndokubva ndaenda kuna adzimai ndokubva ndatini ndaona kanhu kari pasi apo pamusuo. Ndangachida kupinda kuti nditore chikafu chehu ndosaka ndozva ndaonawo. Ndopakazouyawo vadzimai vakaona mushuwa kanhu kakaiswa ipapo. Sekufunga kwenyu kane chimiro chipi kanorevei? Chimiro chako kabhokisi kakangoitwa kakadai kakaiswa mucherechedzo weCoffin. Ndichireva kuti sekufunga kwenyu imimi zvingave zvinorevei izvozvo? Ini ndakaona kuti ushini huri kuitwa kungoshina. Munhu anouya sekusikawo kwamaita anongofungawo zvaari kufunga, asi ndakatarisa ndikaona kuti ushini huri kuitwa kana kuti vanoda kutokuvadza ini. Okuti mufananidzo webox wokuti hokoyo? Ndinoona kudai. But mukukura kwenyu zvinhu zvakadai makambozvionawo here? Zvakamboitikawo here? Handina kumbosangana nezvakadaro. Purazi ndiri munhu ndigerewo zvangu mukati memusha. Handirombe, handidi vamwe vari kushereketa ina. Handina chandinobata zvangu. Ngokuromba hakuzviratidze kababatiro zase kana musina. Izvo kwete. Zvekuti kwanzi kunyengedzana kwekuti kwanzi ndiri kutaura zvisiri. Handina kumbofambira kuti ndiri kuda kunoromba. Aiwa. Ndaiva munhu aiti kana ndichitsvagawo basa ndoshanda. Ndichidaro
iye nhasi tiri panotoni ndaiva ndiri munhu panogadzirwa mapepa. Ndinotoziva pafoundation yepepa kuti riwanike rizova pepa rinobuda richienda. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe, pamusoro varidzi venzvimbo ino nemachifu acho nevabereki vemuno machunga, ini ndoti chiitiko chakaitika chakandishamisawo. Muchemberi akandidedza ndiri ndichitenda kwandaienda, akanditi uya kuno yaone. Ndakati kuneiko? Ndokanzi mhanya uone. Zvishuwa ndakamhanya ndakasvika nepagedha. Tichisvika pano payati ndakati paitikeiko, chii chaitika? Ndokanzi enda one zviri pahoza apo. Ndakati paneiko? Ndokanzi pane kaKoffin. Ndakati zvishuwa kaKoffin apa. Chii chaitika naye sekuru? Ndokanzi ndangokaonawo ndichida kutora chibage chokushira huku. Ndakati saka toita sei nekanhaka? Vakati hatitoziva nezvako kanhika katodii. Ndo mamirira ayo vakaita nyaya yacho. Asi sekufunga kwenyu imimi ndekeiko kaKoffin aka? Isusu kakatoti netso kuti ndeke nekuti first time yekutokaonawo. Hatina mubvira takaona zvakadai tichikura. Zvokuti hamuna kana fungidziro yekuti kanogona kunge kachireva zvakati. Iye pane mwana here anokwana muKoffin yakadaro? Kana munhu anombokwana nekuti kanenge rufu rechingwa. Hakana munhu anotombokakwana kaKoffin aka. Kana kuti titi munhu akatishereketerawo here uda kuti anyadzisewo vabereki vedu kuti ndo chiitiko chakaitika sezvo pai pashayika mwana mumashure macho. Hatina kuziva kuti chii chakaitikawo ipapo. Zvokuti imimi seutungamiri mungatishura here? Rinotorishura chairo nekuti hatina mubvira taona zvakadai. Chinotochishamiso ndakatofonera masabhuku anotokwana 5. Nikwati tichienda kundofunga kune 2 vanga variko. Wobva waita 7. Asi raitika shura here maakuchidii manje? Apa tatati takanoona masabhuku togara pasi. Toona kuti pangarongwe zvipi. Kuti inyaya yakaKoffin aka toita sei nenyaya yakaitika musha umu. Kusvikira kuti chief azive kuti ndo zvakaitika kuno kuMhondoro kwaNeuso. Kuno ndekwa Ngezi? Chief Ngezi. Alright, tichibva hedu panhau yeKoffin iyoyi munharaunda ino yatigere, tingati nyaya dzinonyanya kuitika munomu inyaya dzipi dzinonyanya kuenda kwamambo dzichinotongwa, nyaya dzinonyanya kuitika munzvimbo menyu? Nyaya dzinoitika ndedze wakabatwa nemukadzi wemunhu, wakaba mombe nezvimwewo zviitiko zvinoshamisa sezvo zvizi zvotofanira kuti zviende. Hatina mubvira taona zvakadai. Asi saipa papa tomboti zvasvika kwamambo, hatisi kuti hedu ndo zvaitika, asi toti zvasvika kwamambo. Mambo ndozava achiripisa, ini ndiani akafita kuripiswa panhau iyi? Tiye takuona nejudgment yake nekuti zvaitika mushama wamachunga nekungofungidzirana zvisiri izvo. Pamusoro ini ndinoti ndiri muzukuru wepama. Ndakafuma kuseni tichidedzwa zvemuone zvaitika pana. Pakazara vanhu pano vachiona zvinhu zvakaita sekaKoffin ikakaka. Zvinhu izvi tataurawo sevanhu vakadedzwa kuti tione. Zvinotoda varidzi vemusha ndo vanokwanisa kutsanangura zvakazara. Isi chatinokwanisa nchekuti tinopupura kuti takaona kaKoffin kasina munhu, kasina tsvina yekuratidza kuti kabva pasi, ndo chishamiso chatakaona. Saka isusu tinoti varidzi vemusha ndo vanokwanisa kutsanangura zvakazara, nemamiriro emusha wavo ndo vanokwanisa kunyatsotsanangura zvakazara. Saka ndingati ndo pandingagumire ipapo, nekuti ndikataura zvakawanda zviri mberi nezvazvo ndingatsaudzire. Hongu tinozwa kuti hamungataure henyu zvakawanda, asi chatanga chida kunzwa ndechekuti imimi ndimi vanasoro jena kave mudunhu. Zviitiko zvakadai izvi makambozvionawo here mukurarama, uyezve nhau yakaita saiyoyi inogadziriswa sei? Izvi zvasati tazviona muupenyu, kutotanga muno mudunhu rasabhuku mapfumo ndo chiitiko chekutanga
chatikadzikisa isusu kuti titange kuziva kuti zvinhu zvakadai tinochizvinzwa zvitaurwa kune dzimwe nzvimbo isu nerimwe zvasati zvatisvikira. Isusu kana zvasvika pakadai zvinenge zvaakuda masabhuku nevamwe makorokota anoziva kuti nyaya yakadai kana yasvika inoenda stage ipi, inoenda kumapurisa here, inoenda kwamambo here, ndo vane majaji ekuziva kuti nyaya kana yasvika apa inoenda kwakati. Iri yanzwika musoro wayo kuti chii chakaitika kuti chinhu chakadai chiuye mukati memusha, ndokuti itange kusimuka. Asi sezvo mataura inyu kuti hamuna zvamunoda kutaura pamusoro pazvinoda varidzi vemusha tambotaura edu navo vakawana zvavataura. Asi sekufunga kwenyu kaKoffin akati ngatikane musoro here kangoriwo kabhokisi ketoti munhu angototsika-tsika uchitokanda mumoto. kaKoffin aka kanhu kanoratidza kuti kakagadzirwa kachirakidza chiitiko cherufu kuti kana kanogona kuiswa munhu akafa. So iko kana mufananidzo wako wezvinhu zvakanoreva, nekuti kana uchiona chinhu chakadaro chinoratidza kuti chinhu ichi chakanangana nerufu ichi, asi chinhu chinongogadzirwa semufananidzo wamagadzirwa achakaita. Saka isusu zvinozonetsa manje kuti kanhu kane masikuru kakatokumurwa masikuru chida kuona zviri mukati. Saka mukati takaona kusina chunhu, kuti tizoziva manje kuti zvakauya kasina chunhu mukati kakane chinangwa chei, ndo pakatinetsa manje ipa. Munoda kuiswa hani mukati? Munoda kuiswa hani munhu makadai? Pane zviri kuuya here kana kuti pane zvingapere zvakadaro? Itaura takanangana nechiitiko ichi. Chiitiko ichi isu takatove nokutambudzika kukuru kuti ko zvakafamba sei kuti zviitike saizvozvo. Vanonouyisa kabhokisi kadiki-diki kakudai rakaririro charo rakavigwa nemwana. Aiwa taiti aiwa ndezvechokwadi. Zvino kana karisa ikaka tinobata chokwadi pakuita seti handitoti feki. Kana isu tiri kutotambudzika nazvo mumwe medu kuti vasati daro sitiri vanhu vakuru vachitipota vachitiita saizvozvi. Zviri nani kutondifikisa nedzimwe nzira pane dzakaita saidzodzo. Ndokutaurawo kwangu. Muri yeZimbabwe aiwa kandiyo nhau yatinayo mudariro. Zuva ranhasi chete ndo vatati timbotaura navo asi chirongwa ichi takupai part 1. Tichaenderera mberi katinoda kunzwawo kumwana vanakomana kuti vanoti chii nenhau yavari kuita nevabereki vavo. Tinoda kunzwawo zvakare varoora kuti ko nhaimi varoora chiko chamakuita mumusha maridzi. Tinoda kutsvaga kuti nhau iyi ane mhosva ndiani, kaKoffin aka kakambobvepi. Zuva ranhasi tingati ndo pekutanga pataparura nhau ino. Tinosvika kumapena chete nayo nhau yeKoffin. Tonga itinzwe muri yeZimbabwe, manzwa mama vataura, manzwa sabhuku vataura, manzwawo zvakare vavakidzani asawira vataura. Zvinomboreveiko? Bhokisi iri ndereiko? Kutsamwa kwemwana here ndiye akagadzisa bhokisi here? Ndiyo mapostori here semataurwa zvamboitwa kuti pamwe vaida kuzouya vachibata kuti tawana bhokisi pano zvakazodai zvikadai. Kwese kwangova kufungidzira, yangova zinzwa wanzwa kuti nzou dzakapera nemariwa. Ndicho chirongwa chatanga tichikupai zuva ranhasi muri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Endru Neshamba ndiro zita rangu. Regaiti tekaere kubva muno Mash West takadzokera guta reHarare. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.